Zimbabwe military slided as US Africa Command Conference kicks off in Gaborone, Botswana. Good day, good day, Zimbabwe. Sangana kwatinoita zvakare pana pachano yenyu pa Booster TV pano kuigira ma latest update e news dzinenge dzichitika munyika yedu ye Zimbabwe. Tichingokurudzirana kana uri mutsva, hit the subscribe button and also turn at the notification bell so that pato posta ma latest news unova uri wekutanga kusangana nema latest news atinenge taisa pana pa channel yenyu pa Booster TV. So today tauya takabata nau ema soja emnyika ye Zimbabwe. Kune msangano waitwa ku Botswana uyo uri kuungana masoja emu Africa yese apo vachigara pasi ne America vachiudzwa zvekuti ivo vagodzivirira nyika yavo kana yawirwa nedambudziko rehondo. So according to news zvekutaurwa izvo chinzi Zimbabwe haisi pakati penyika dzemu Africa makumi matatu dzadaidzwa kumusangano zvekudzivirira kwenyika uri kutungamirirwa nemauto ekuAmerica muBotswana kutanga nhasi. Zimbabwe inoti inodyidzana neChina neRussia chete. So mure Zimbabwe nau iyi nau iri kunetsa munyika yeZimbabwe nau iri kutendera munyika yeZimbabwe. Mushure mekunge Zimbabwe aina kukwanisa mauto makuru ana kukwanisa kuenda kumusangano uyu weAfricom uyo ukunzi US Africa Command mure Zimbabwe uri kuitwa kuBotswana uri kunzi waorganizwa ne masoja ekunze kwenyika eku United States of America mure Zimbabwe. Vari kunzi ndo vakaorganiza musangano uyu vachidzidzisa vanhu vemuAfrica kuti vanokwanisa sei kuchengetedza nyika yavo kana yawirwa nedambudziko rehondo. Zvakarezvo pari kunzi pakadedzwa nyika dzinokwana kuita 32 toziva muAfrica mune nyika dzinokwana kuita 54 mure Zimbabwe. Asi pa 32 ipapo nyika yeZimbabwe yashaikwa pamusangano apa. Asi tinoziva nyika yeZimbabwe inyika yekuti vanhu pamusangano inoitika muAfrica ndiyo inowanikwa iri pekutanga. Asi bato reZanu-PF riri kuramba iro richiti kumusangano uku chaita kuti tisaende inhau yekuti hatidyidzane nemawestern countries ayo akatipa zvirango zveupfumi masanction mure Zimbabwe. Asiwo vakaorganiza musangano uyu vari kuti nyika yeZimbabwe hatina kuisa apa kozi tanga tatopiwa mutemo nevanotitungamira vacho ndo vakatudza kuti Zimbabwe haipo pamusangano apa. Asi chakazoitika pamusangano uyu wakazoenda nomiririrwa nema junior officers ayo ari ku embassy yeZimbabwe iri kuBotswana ikoko ndo vakazoenda nomirira musangano uyu. Asi vakuru vemasoja havana kukwanisa kuinvite kwa kumusangano uyu. So according to news zviri kunzi a defense chief drawing from a 32 African nation excluding Zimbabwe are attending a 2-day USA Africa Command Conference in Gaborone, Botswana, focusing on the security situation on the continent. Zimbabwe was not invited to the conference, but a junior officer, Charles Chumba, who is attached to the country's embassy in the country, is attending the meeting at the invitations of the host nation. A senior USA military officials attending the conference says Botswana included Zimbabwe in the list of participants, but Washington objected. US Africa Command Africom Director of Intelligence Rosie told a journalist it was the decision of the civilian leadership to exclude Zimbabwe. We take instruction from our civilian leadership because of some policies in Zimbabwe. The Security Council said they will not be invited to the conference, Rosie said. However, she said the move does not mean Zimbabwe is being isolated, but that's not to say we cannot learn lessons from Zimbabwe. I want to push back on the statement that we are isolating Zimbabwe. That is not the intent. The intent is we are coming in when we are asking. If Africa, a partner, wants support or wants us to help in a certain region, that is what we helping with. Zimbabwe President Emmerson Mnangagwa, in meeting with the Russian leader Putin earlier this month, said his country was being isolated by the USA. He said America was aiding a neighbor Malawi and Zambia with the security and military support. The statement has angered
Zambian President Hichilema Hakainde's administration, which has reported the issue to the regional bloc, the Southern Africa Development Community SADC, as well as the Africa Union AU. USA imposed the target sanction on Mnangagwa and his inner circle over alleged corruption, human rights violation, and election rigging. The Southern African nation has strong relations with Russia back dating to the country's 1860 liberation war. In support from Russia, newondo zirikuitika kune dzimwe nyika. Meanwhile, while officials opening the conference, Botswana President Masisi expressed a concern over Africans' threat of a military coup. He said an undemocratic removal of leadership presents a challenge for a continent security chief. It is a imperative that we coming together as one cohesive force to achieve Africans' noble vision of silencing the guns by 2030 and ensure peace and stability across the continent, he said. Furthermore, there is an urgent need to face a growing disquiet about the disrespect of the democratic ideal of constitutionally elected government on the Africa continent by the military, said Masisi. So mure Zimbabwe nawiri kunetsa inauye kuti nyika Zimbabwe kumsangano uku. Kanzi iyo nemkuru akaorganize msangano uyu. Nyika Zimbabwe yanga yatoiswa neBotswana kunzi ikwanise kuparticipatawo mauto oenda kunoparticipata pamsangano uyu. Asi parikunzi ipo pazvakanzwikwa nevakaorganize vekuUSA vakataura iyo vakati Zimbabwe ibise pamsangano uyu. Asi iyo vakati kuibisa kwataita isina uye kuti speech yakataurwa nawo Mnangagwa kana kuti zvimwe. Asi kana yakuzoda support tinoendero toipo support yatinoda. Asi pamusangano apa Zimbabwe yakabiswa mure Zimbabwe. Ndichindodze dzimwe news dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Asi bato reZanu-PF riri kuti iro ndiro rakaramba musangano uyu richiti isu hatiende kumusangano uku kozi hatidyidzane nema Western countries akawanda todyidzana neChina pamwe chete ne Russia mure Zimbabwe. So ndo matsanangurirwo arikuitwa nawe iyi. Asi tichitarisa panyaya iyi tikuona kuti pa 54 countries ari muAfrica pakangoenda 32 macountries kurakidza kuti haisi Zimbabwe chete yakaregera kuenda uku mure Zimbabwe. Chita mene munozvionose ndidzo news dzatandakabata pana pachano yenyu paBooster TV pano kuigira ma latest update enews dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Tichiti hit the subscribe button and also 10 at the notification bell.